Ndichikutambirai zvekare pano padzirari 263 pano pachenge ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel, kusubscribe mahara wetina on the notification bell so that patinoramba tichidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera. Panapa uchange uchiona manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndatisubscribe, ndatilike this video, ndatishare futi this video kuhama neshamwari. Zvinobatsira kuti video rino ringe richifamba kune hama neshamwari. Vadikani, ndicharova update yaGifford Gomwe, ndobva ndarova update yaPassion Java, ndobva ndarova update yaWicknell Chivayo. Tobva tapedza maupdates edu takadaro. So update yatanga nayo inyaya yaGifford Gomwe. Chii chakamboitika naGifford Gomwe? Gifford Gomwe akabuda mastreets esocial media, like nyaya yake yakatanga kuchiriridza mastreets esocial media after agadzira group reWhatsApp. Iro group reWhatsApp raakagadzira zvaitaurwa imomo zvaisaenderana nezvapresident Mnangagwa, like anga ritoriwo side rake raitotaurawo nyaya dzake, achitaura nyaya dzake mugurupu iroro. Zvisinei, pane pakatombotaurwa mashure zvinzi aiwa Gifford Gomwe apanduka. So da kuisirai video iroro, wapedza kuona video mbva ndarova update manje yezvaitika nhasi manje. Let's this video. Gifford Gomwe from Mashonaland West. The charges against him were fomenting factionalism within the party and also using a WhatsApp group named Revolutionary Cadres to undermine the leadership of the president and First Secretary Comrade Dr. E.T. Mnangagwa. He was also accused of spreading falsehoods and engaging in succession debates which were basically undermining the unity and cohesion of the party. We recommended and the Politburo endorsed that Comrade Gifford Gomwe should be expelled from the party. Ndinofunga mamunzwa, ndofunga maizvinzwira speech kaunti musangano kaunti pakataurwa zvinoenderana naiye Gifford Gomwe zvakataurikawo ipapo. Zvisinei, nhasi mujaya abva apwanyirwa mota nemba. Zvasiwa zvadamejwa ende hapasi kuzikanwa kunzi ndiani aita izvizvi. So vamwe vanhu vanozoshaya kuti ko iye ari kunzi Gomwe anoita nezvei. Kwazvatangira kwekwe pane video randa kuisirai, ndokwa zvakatangira iyo ikoko zvichiuya apa pane nyaya nhasi. So da kuisirai video rachona, wapedza kuona video yezvaitika nhasi, ubva utazviona ufika comment section, ndobva ndarova futi next update. Let's go into this video. Smartphone vanongwana zvimalogs ani. Hey, yaro mawindow yese sha. Saka mawindow chete anga chikotemwa. Aya kuscreen kunoko ndo asina kutema. Ekumberi ndo asina kutema.
Masola pamusoro haana kutengwa. Next update inyaya yaWhitney Uchivhayo. Whitney Uchivhayo opa mwana wechidiki pfuma inotyisa. Chichamboita kuti mwana wechidiki uyu apiwe pfuma inotyisa, akabuda achiti Chivhayo hoyo pamberi naChivhayo. So abuda achidaro mwana uyu mastreets esocial media nezuro akabva apiwa 10,000 US cash. Zvakanzi ndeye mwana, but vabereki kandonozongobata mari because mari iyoyo yakawandisa. Apiwa 10,000 US, apiwa 10,000 US akabva anzi akwanise kuenda kucrash achikwira mabhazi kana makombi, akabva atengerwa akwa. Vadikani kutopfumaka uko. Ndokumborita zvandofika comment section after wapedza kuona video rekamwana kachiona kadiki but ikatopinda machena. So dauti tozvita zvandofika comment section. Apa panichadzoka ndoda kurova update yaPassion Java tobva tavharisa edu maupdates edu. Kana tichizosangana munguva inotevera tinoenda kusangana munguva inotevera. Saka ndatimbowanzei malikes nekukomenda mucomment section mahara pane zvese zvandataura. So ndatiboonei video remwana aitirwa machena naWhitney Uchivhayo. Let's read this video. Next update inyaya yaPassion Java. Passion Java aita seiko Passion Java. Passion Java ari kunzi akabata murungu chibharo. Nyari kubuda mastreets esocial media iri kutondityisa, yatondivhundutsa ndichiona video kuti ko papa vekuchechi vakuzobata madzimai chibharo kuti zviite sei. Vadikana handisi kuda kujaja nyaya iyi kana kutonga, handisi kuti ichokwadi kuti mukadzi uyu akabatwa chibharo zvichokwadi here kana kuti ari kunyepa, handina kungodaro ini. So da kuisira video rake iye nyakutaura, iye nyakubatwa wachiona kuti ndakabatwa chibharo, aitaura kuti Passion Java andibata chibharo. So zvanda kuita da kusiya muchiona video muta zvamunofunga comment section. Passion Java raped me. He raped me multiple times. He not only used me, raped me, hurt me. I had bruises all over my body. I had so many bruises on my chest that you couldn't even touch me because it hurt. I had bruises on my lips and on my face where he choked me. He slapped me in my face. And I would yell at him and tell him, don't touch me. But obviously he is stronger than me, especially when his demons come out. Because at this point, like, I'm literally seeing the switch where Passion Java's eyes are pitch black. And there's this deep growling voice that's coming out of his mouth. And as he's raping me, he's telling me to shut up. And I was so dazed and confused that he literally trafficked me to China and then used me as his sex slave for 3 days while we were there. Now I get back home and I tell my shepherd, my man of God, Tim Panasuk, who is supposed to be overseeing and protecting his flock. We're like this. We're in the green room everywhere. We travel everywhere. I'm at his house every day. I'm helping him. I'm taking up his offerings. And I go to him and I tell him, your father raped me. And he abused me. And he hurt me. And you know what he said? He said, well, what are you going to do about it, Katie? Because I hope you're not going to tell anybody. Because I don't know what people are going to think of me. And what they're going to think of Java if you come out and tell people. Like, Shepherd,
I just told you what he did to me. And this is what he said. Now we're at the coffee shop, and this is what Tim tells me.